Saka ipapo pamari mwana wechitatu yekuchipatara panga pasina asi preparation yange iripo ndototi ndiwo akatengerawo preparation mwana wechitatu. Saka yechifo Apa sisi. Saka achauya futi. Chete. Ka3 nyaya sezvadziri. Yaura wakati azoka mabaseni. Chakaitika ndikuti takabatikirwa titese. Tabatikirwa titese. Ndokupa vabereki vadayo ngaende kokwaita se kwabatikirwa. Kubva vatuma munhu kundaperekedzewa. Ndaperekedzewa. Ndakaenda ndiri pamuviri. Pamuviri pakakosha pakanene manzi pasina kana chaita. Ndokuzotsvaga vamwe mbuya ngesikouka kuti vandiperekedze kupi kumba uko akandiperekedza wanga wane $40 ndiri kuyeuka 2013 wanga wane $40 ndanga ndine nhumbu yange yakura 9 months ndisina kana preparation kana chii ndokuchinzi mari yange yechinzi ndiyembonana ndokubva vabereki ndofunga nokunzwa tsitsi ndobva vati hapana mari yembonano apa hapana chiripo ungauye ne$40 kuti ndiye mbonano kuye kuchipatara kuye preparation zvikangofanana nokuti hapana chawaita se chawabvisa mari iti akuita toendesa chi mukadzi wako kuchipatara ndo mafambiro azvikaita kusvika pari zvinhu hapana kana chakambobvisa. Une vana vangari naye? 3. Ko wechipiri wechipiri uyu ndakaita mwana wangu wechipiri ndaita kuti wechipiri nani naiye achiuya achitichi nhumbu paikasvika pa3 months akabva achitisa akabva haana kutisa sachi akabva ati ndakuenda kubasa kuenda kubasa kwaari ndanziuya kubasa ndobva aenda ndobva ndasara nchigara kusiza mai ndokwataigara ndasara nchigara ikoko ndakaona kuti hapana chandikutumirwa kana chandikuita se chandiri kuwana kubva aende panga papera 3 months ndokuchifonera vabereki ndikati kunoku ndikuita sei ndikusafa hakuna kana chinhu chiriko kunoku murume akabuda achiti ndikuenda kubasa aenda kubasa asi kana kutumira chinhu ndakufa nenzara vabereki nekudzimbawo vakanditi chi uya kuno shuwa ndakasumuka ndakaenda futi kumba ndisina kana chinhu ndisina kana preparation futi ndobva ndasvika amai vakamira vakatsvaga preparation vakababa vakahaya motikari $80 kuenda kuaward ndikanosununguka mwana ndobva ndadzoka ndakagara 3 months kumusha ndagara 3 months kumusha ndobva akazoka yakauya nei akauya zvakasina chinhu ndobva waita sei ndobva waita sei patangowira nosaona kuti tangasina kutukana ngangoenda ubva angoenda zvita sei kuzvinyarariro ikoko kupona aipona zvake but chaaikwanisa kuti aunzewo panga pasina wechitatu wacho wechitatu vandaita nhumbe yemwana wechitatu ndaita nhumbe yemwana wechitatu uri kupi ndanga ndiri kubakasa ndobva abva futi ikoko ndine nhumbu chiri diki ine 3 months futi aenda akuenda kubasa aenda kubasa haana kuti chaakaita se chaakatumira kana chinhu kana senti kana chii nokuona ndobva ndangosumukawo ndeganapo ndikasumuka ndega ndakati ndakuenda kumusha ndobva ndauya kumusha paakangoona ndauya kumusha anga akuputa achita se achiuyawo kupi kumusha but chauya akabata panga pasina aingoya ari munhu asi preparation akazokwanisa kuita se atenga preparation mari yekuchipatara panga pasina nokuti nini vana vangu paclinic diki handibvumbiwe nenhau yemaoperation saka ipapo pamari mwana wechitatu yekuchipatara panga pasina asi preparation yange iripo ndototi ndiwo akatengerawo preparation mwana wechitatu. Saka yechifo apa sisi Saka achauya futi chete taura ndiri kukubvunza taura ndiri kukubvunza
ndiri kuvunza. Runyararo ndiri kuvunza mwanasikana. Ndati yechifo uchaita sei? Unofunga? Kufunga kuita sei? Ndati kufunga kuita sei kana uchifunga? Kukurumidza kugaya. Saka iwewe uri kugaya. Saka wakagona. Uri kugona. Saka upenyu hwako wataura kuti maoperations naipapapa uyo haasipo panhasi unoti kumushedza mudare kuti tinzwe anokumirira kana tari pakukuparadza. Zvino baba muzukuru wangu akuuya kuti azomira akura hake ndiye wacho wakuturira muzukuru. Vana vacho vanombonza nani mazita? Vare nani? Munoziva here kuti mazita yamunopiwa aya yanenge yachimirira dzinza nerudzi. Rudzi rinoverengwa nderupi? Hapana. Saka nhasi uno murume akauya achiti uyu ataura kuti ndine vana naye mukadzi uyu. Unomuziva Ruben? Asati amukwasha wako wamira kuti azove mukwasha wako rini? Ini ndine nonokutsvagira. Tinotongwa tenzaniswa ndiona pfuma yangu. Ndiona zvokuita. Ukasangana nayo nomuziva? Ndomuziva. Zvakanaka. Nokuti anokwanisa kuzotaura kuti yanga iri fambi yangu kuti aiwirirana ndatoita zvinanga. Akadaro hakudzoke. Akambodaro chete hakudzoke. Ini ndakaita zvakawanda pamwana uyu. Mwana akapira kwawadhi akasimudza rori chikwe kunotora mwana wake kuisa mumbauri. Akandipa chii? Ane dhizi rakandipa. Akadaro hakudzoke uku. Chinzwa ka? Ndio ini ndiri kudzimura hasha nepfungwa dzako kuti murege kuzourayana. Runzwisisa? Nokuti hapana pauchamurasira uyu mwana wako uyu. Ndiye akabereka rudzi rwana rupanzwisa. Saka mane ukama makamboendawo here kuna vabereki vake vamukurungai vako novazvino? Ndaneta. Waneta nekuenda? Ndaneta kuti ukama uripo ndaneta. Zvakanaka. Saka wanga uri kuda chii? Ndeita pfuma yangu. Chitipa pepa racho rawanyora. Atanyora pepa, hapana tsvakirai kuno, hapana ndini yani, mari yangu ndendisa kumatenti nemarori tichita, hapana zviripo. Anokuendera kundonyora izvozvo ndiani? Pepa nderitora ku. Enzwai zvekutora kana kuda kuti dai family. Ndikona pane munhu. Ndakuziva kuti ndini zvamawazagapfuma, mawazagapfuma ipi yokuti chii? Mwana wangu arorwa bisi kupfuma yangu. Arorwa nani? Anomurodza. Kwacho ndanorodza. Imini kama unomtaura zvamunoda pamwe. Ndesanga ndinge ndauya kuti tipeika zvamunoda. Kuda unonyora zvaruda pamwana wako. Madzimai vacho vada kutaura, muda kutaura iko adzimai vacho. Mude panze munonyora zvamuri kuda zvacho. Lichipiro manje ndatetongana. Tatezvara kwaruda zvakati. Chenda munonyora. Saka imoso yene kusagira kwake yake. Saka kana iri moso yake iwewe muzukuru wenda kuti wangachida kuti matadza kugadzirisana muri uku kana mauya pamunotevera murawo wepapa Dai